matsamuri eZimbabwe pana baba vakaenda mukati menyika yekunze isiri munyomi Zimbabwe ndokubva vaenda ikoko vane mwanasikana wavo akanga anyora form 4 achigaripo kugara muno asina basa rari kuita vari ikoko baba svika ndizvo ndiri kukumbira mwanasikana ugouya kuno kunda kutsvagira basa ndokushivedza mwanasikana vamushivedza ikoko vasvika ikoko ndobva vamuti panapa ndopauri kugara ini ndichagara mumba iwe uchigara muimba iyi ndokunojira padhuze sezvo wauya kuno kuiwo usina zvakawanda zvokuziva kunoko nokuti unozokanganisika ndichitsvaga basa rako uchigara apa unenge uchitobika iwowo ndichiuya ndichidya woenda murume ako ndoenda mangu vagara kudaro baba ava mwana aisaziva kuti baba vake pavari kugara kunze kwenyika basa ravari kuita nderei Daniel Roshwiri Binifo wakachiwemba Kiminiki Asha mwana uyu baba vake vaita basa rechiprofita kunyika iri kunze. Alright, ndo basa ravo vagara vari muprofita rekana kuti kuno kwaatoziziri baba vake muprofita. Okay, haatoziziri baba vake chi muprofita asi kwakatona mamwe maZimbabwenzi ari vachibatsirwa vane mafriends nevamukunzi kunyika kuti chesi vachibatsirwa ikoko mwana achibva asvika zvikanzi iwewe iko zvinozvi ndiwe wakurisiva mafoni uchigamuchira mafoni vanhu vachiuya panapa uchivanyora kuti vari kupinda ndevapi zvisi zvemaunhu zvese zvakuitika ikoko mwana achibva agara ikoko manje wapedza mazuva mwana chakanzizo ndikukumbira kuti zvinhu zvisi zvako maparticulars ako ese kubva kumacertificate yechikoro basa rakuda kushanda nechitupa zvese passport baba ndo vaigara nazvo vachibva vazvichengeta kudaro mukoma KB mwanasikana uyu haana kwaibvumira kana kufamba kuenda nokuti ukangobuda kana kuenda kunze kana usiri munzvimbo unongochibvunza kunzi tiratidzewo mapepasi ako yes kuti sununguke kuti titese munomu so mwana aisabuda kuenda kure so zvakazoitika ndezvekudai so mwana uyu anonda kazotora kuabhiswa nababa vane nzvimbo yavanoshandira baba vaiti kana vanhu vakaungana vachida kushandirwa vaitanga kushandira na8 dzokuseni baba vasati vashandira vakaudza mwana kuti mwana handiri kukuudza nema zvandakabata inini zvinoda kusimbiswa newe izvi kuno kukwatiko unogara pasi vanhu vachibhadhira kwaari uye anoti zuva rega rega rakasikwa naMwari ndaitoziva kuti 8 koko panotanga basa 7:30 baba vanofanira kuti vauye murumu mangu voita zvavanoita nene ende zvavaita nene tange tisina kudzivirira ndokubva vaita zvinhu izvo so pakazouya mumwe munhu wekuno kunyika yeZimbabwe akaenda kunobatsirwa pamba apa munhu uyu achibva amuziva anogara next village kubva kunogara baba ava but vanga vasingazivani pakuziva kuti vanhu ndiri kuti kumusha kwedu apa munogara kupi mimi achinyoresa zvinhu zvake ndogara wakati zvikanzi isi tiri muvillage yakati muri kwasabha kunenge isi ndakatodzidzana nhengi vachibva vazivana ndoita sei uye ndokutora munhu endokuenda naye pasadera chamara panapa ndozvikuita sei zviri kuitika saka ndoita sei zvikanzi nemunhu uya ari kushandira uyo kureva kuti panapa pasi kushandirwa vanhu kana pachiitika izvo bhozi patori nezvivi saka hapana kushandirwa kwakwana saka isusu panapa ndichashandirwa zvandakuita panapa inini ndakunouya nababa vangu chichasingida kushandirwa kana ndauya nababa vangu panapa isusu topana namafoni nipo unotiwana aiti iye pese pandiri zviri right because ndichadhipotwa ndidzoke hangu kumusha ndidzokere kumusha mwanasikana uyu anokubvira abatwa asi anoti ndakatobuda nemari ndanga ndinayo ndokubva ndakwira ndobva auya kumusha ndikuda 3 days asati audza mai vake kuti kugara unde baba ako ndozotanga ndichiita uko mwana ndokutanga kuti iye kana kuma 8 dzakuda kunokwana paipe mukoma KB anonzwa sengembo ari pabonde kuti unzwa kuti iko zvinozvi ndine munhu wandinauta naye zvata 3 days zvichidaro maune mwana achagoni kugadzikana zvaitanga zvichase kunonzi zviritomufadza senge munhu atiri pamwepo iko zvino zvasisafadzi manje zvakutomurwadza vaune mwana kunyange akagara anenge achingojamba achagari pasi iwe chii chiri kuitika izvo mwana kusvika ati mama mira ndikuudze ndiri kuri kwababa uku zvakamira zvakadai kusvika ndadzoka kuno ndizvo ndaichitiwa nababa saka izvezvi ndiri kuti babaka unenge mushongo vaishandisa zvinhu zvavo zvakunditevera kunoko ndo zvandiri kunzwa kunoko kubva ikoko baba zorashakwa mwana wakabva foni vachiti mwana wako anenge nzenza zvakauya kunoko ndichamuoni bandida kumutsvagira basa mwana pakasvika achitaura kuna mai vake mai vakafona vachiti imi muri kuti makashayiwa mwana mune chokwadi kuti makashayiwa mwana kubva ipapo foni yababa ichaita aichaita izvezvi mwana atori nekumwe kuno kwarida kuzama kutobatsirwa kuti anzwe izvezvi panzvimbo paakaenda ane 3 days paakaenda pakutanga ane 2 days aripo but hapana chati chachinja but
kuti achachinja. So nasi ncheda kunomuona zvakane chomubvunza kuti wapapi zvakuita sei. Nekuti aito dzimwe dzenguva iko zvinozi panonzwa achite singari kubayiwa kana kuti ane munhu wainaye mangwana kuseni anomuka chese kunonzi kana kunorasa mvura chinotaka kuuya ropa rega kuti ropa mari. Asi aigara nababa. Baba kuno kuZimbabwe asi kana uri muprofita. Ikoko ndiko ari muprofita. Asi vasati vapinda kuno profita vakauya kuzitora mwana kuti ivo vakunopinda munhanga yakuti vakuno profita vanotanga varara nemwana wavo. Mwana uyu akura sei? 27 years. 27 years. 27 years. Kutiza kwaakaita kubva kunyika yeBotswana achidzoka kunoko. Maparticulars kana kuti macertificates angatorwa nababa hapana chaakadzoka nacho zvese zvakasara ikoko. Vanga vakazvibata kuita kuti mwana uyu afane kuti abude pano. Akabuda pano ndipo panosangana uchenjero wakanaka wakawanda. So pakazoita zvikuuya vanhu vari kuya kuzobatsirwa mukati mekutaura kuti ine munobva kuZimbabwe. Zvamunobva kuZimbabwe munobva kupi? Ndobva kutonzwa kuti tiri pano padhuze napadhuze. Wakadzidza papi? Ndakadzidza pakati. Chikoro chavakadzidza i1. Kana uri mhuri yakati ndakadzidza nanhingi nanhingi vachibva vazivana. Ndobva kuti ndawana wokuudzawo nyaya. Ndobva taura nyaya ishi. Muri yeZimbabwe. So amai vari kuti baba nditoziva kuti kunoku handifungi kuti vachauya. Izvo hongu mwana akakuvadzwa ane zvanga achiitwa. Zviri pamwana zvichapera sei? Kwaivo baba zvavaziva kuti mwana uya kunoko vachadzoka kunoku here? Kwaimba icharamba iripo here? Zvakanaka ndezvipi? Saamai nezvakaitwa mwana nababa izvi ndoita sei? Right. Vakaendere kunoripota nyaya iyi kumapurisa. Iko zvino zvakaripota. Izvo zvakairipota kumapurisa. Iri kumapurisa. Iri kumapurisa. Ya pakaipa. Mwana akaendere kunoongororwa kuzvipatara kuti utano hwake huri sei. Yakaenda kunoongororwa nezuro vaitaura kuti takamira tine madays atakapiwa. Okay. Because vanoti iwo kana munhu aitwa izvozvo tine mahours ekuti munhu agopa piwa mapirizi ondese but uyu manjika hazvisina mahours nekuti zvaane nguva. Saka tamirira kunzwa kuti results iye ane zvirwere zvakasiyiwa here kana kuti zvinenge zvichivanhu zvokuti anongonzwa iye kuti ndine murume but asina murume. Nguva iyoyo yaitwa izvo zvikangodarika atwapo. Baba ava namai vari kunoko vane mhuri yakakura sei? Vane vanoonekwa kuita 4. Uyu musikana ndiyo festival. Ni festival. Ndiye festival. Vamwe vari kunoko. Vamwe vari kuno nyika. Ya, zvakaoma. Dare muri yeZimbabwe mainzwa nyaya inobatanidzira kaZimbabwe neBotswana. Woita sei? Baba nyakubereka. Ndiyo vakadaro kumwanasikana wavo. Mwana akazotiza akadzoka kunoko. Asi mishonga ya baba yakutevera mwana kuno kunyika yeZimbabwe. Namba za baba apa chisina communication. Apa chisina communication. Yavarwa. Yacheiti. Kune namba passport chitupa zvese nema certificate yake zvose zvakasara kugo zvaigara baba vakazvichengeta. Asi mwana ari kuziva here panzvimbo panowanikwa baba? Anopaziva. Anopaziva noti iko zvino anotokommunicate nevanhu vaya vakamukwanisa vakamubatsira kubva apa pakababa. Anoti iye ndaisaziva zvakawanda nokuti ndagara ndakavharirwa ndiri panzvimbo 1. Asi ndokuda kwevanhu vakazouya apa izvo zvari kukommunicate nawo ende vanozviziva zvinhu izvi. Ari kuti ndo vanogona kutibatsira kuti munhu uyu tingavawane sei. Tinotenda baba Isabio ndoza kuti kana nyaya iri maoko emapurisa ndinotemba nezeta raPZimbabwe ngaite kabasa rayo kuitira kuti vashande nemapurisa ekuBotswana ikoko kuitira kuti right baba avo kana vachibatwa vodzosirwa kuno kumusha vabatwe vazotongerwa kanyaya dzavo. Kepena Bozho mbudzi iyo ngaiurayiwe ipiswe yakanhora murume uyo anoda kashamu mbichana aka kunyangadza muriwo ndimutsoka Shekman Matono Rufaruka Manura Tizai Chigwededza Kelvin Zhuwawo Skwema Mbewe Tinashe Gotora Clara Mugabe Miriam Charovedza Peter Zuru Prince Muningiwa Esekanengoni Israel Otembo na Memo Maruma Hoko ndini Nobet Chabeta representing Horungwe. Trivers Mad Earth Moving Company yapindira isu ve Trivers Mad Earth Moving Company tinokuzivisai muri yeZimbabwe kuti ma promotions auya kuvadzidzi vayo zvekare. Kana mukabhadhara excavator pamwe chete ne front end loader munopiwa ka mimwe mishina miviri mahara. Mushina unoti backhoe loader pamwe chete ka ne forklift unoita pachena pasina ka mari yaunenge wabhadhara. Kana chete ukabhadhara ka excavator ne front end loader ukabhadhara mobile crane unopiwa ka excavator pachena. Manya promotion iyi isati ya pera muite zvidzidzo zvenyu.